Welcome to T Files TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Michael Marks achinyomba Saintfloew achiti ever since you joined Net TV wave nepain flow chaiyo. Tererai vhidhiyo munzwe zvaari kutaura. Ari kudedza kuti kana usina kuti sorry hazvipere mushe. Mahwani mawambi murambo. Munhu ngaangoti sorry, waiziya. Zvakasasa ngaangoti sorry, waiziya. I'll be genuine on that one. Ngaangoti sorry, waiziya. Ine mabeef angu naHoly 10 anogona kunge ari real, but tinomaswitcha to art, waiziya. Zvewe kuti tinozosangana on a level ground, totaurirana kuti amaya ukona so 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 ruwangu ruwangu, waiziya, because hazvitonakidze zvemabeef. It requires a lot of energy and hatred and whatever. Hazvitonakidze zvemadisi, but I'll be honest with you, uyu ngaati sorry. Why ndikuti uyu ngaati sorry is one, handimuziye. I'll be honest with you, I don't even know Saintfloew. Kandakasangana naSaintfloew mulife mangu ina akapfurika 4. I've met with Saintfloew kuUK, muno muZimbabwe I think is chete, ende pese pandaisangana naye it was just respect wise, hey, what blaz blaz, because of age, because age wise muhombe ndipfuura, you understand, not zvekucompare namatalents or anything like that, but good vibes, waiziya, good vibes, waiziya. All of a sudden, Germany, soon after tabva kuhomecoming party, shamwari, kwavakatibhuka tisingatombodi, wakunzwa unzi munhu akudhisa ataura zvakadai. I mean, that's sloppy. Munonditi Michael Max anitaurisa ndahondo, but that was a sloppy move. Hayi, akaita Saint, that was a sloppy move. You don't just go for someone asina zvaakuita, you understand? You don't just do that. Kutaura mazita ese aya, bling back votes, whatever, taura Holy Ten yana Holy Ten munoziyana. Ina I don't know you, bro, haundizivi, hatitombori mafriends or anything. Pese pakauya uchindicongratulata video yangu, handakana kufonera kuti uya, handakana namba dzako, handikuzivi, handakana kudedza kuti uyaone mota yangu. It was out of your own instinct yo. Saka advice yangu ndengoti, bro, the same way wakaenda paDanny J papublic ukati whatever whatever, dzokera ikoko kwaDanny J, ena kuti sorry, Michael Mix. Chero ndiri mudiki, chero uchiudzwa kukambani kwenyu konzi Michael Max is not a big artist, enda unoti sorry, Michael Max, paDanny J kwawakabva iwo. Kozi ndiri mughetto youth wangu, fana kwamba uchitauni, tinobva kuMount Pleasant, ndobva kuKambuzuma kuna Jumbo, totodzigona hondo, todzigona hondo mudara. I grew up listening to Meek Mill, Nana Alka na Vibes. Battle rap mudara, Sting. Ndo zvandakakura tichinzwa izvo, tozvigona. Atotadza masongo erudo, but tukana togona. But I do is I respect. Keep streaming the Pain Flow. It's not on my YouTube though. Ndakatoona kuti hazvideserve kuenda paYouTube pangu, ndakapa Zimceleb, saka endai munostream, enjoy vana vevhu. Peace, Cataline. I'm sure mazvinzwira mega. Michael Marks is not happy. Adedzera kuti inini Saintfloew handimuzivi, ndakangosangana naye ndine Holy 10. Haasi kufara nazvo. Tichaura kudai, Michael Marks abura chimwe chidhisi achinyomba Saintfloew, achidedzera kuti iwewe wakajuta vanhu kuti uri kuendeswa kurehab naTinashe Mutarisi, vanhu vakakuti hey, we are sorry, we are sorry, muchinyepa. Thank you so much, don't forget to subscribe.